parties iri kuti uyu wacho unonga naye unonga muridzi wenyaya wacho naye unenge ane nyaya dzake dzikunetsanetsa wacho naye uri kuti inini zuva riyariyani zvakaitika paya paya ndanga ndisina kunasa kupedze kutsanangurawo zvendaida mudare mangu ndotoamba ngozwe ngaende kuri endai kung'anga saka ndati wangatoti handiuyo kana iri nyaya yekuende kung'anga tisina kumbopuwe mukana wekuti ndimbodiniwo ndimbotsanangura kusvika ndamuti uya utaure nyaya yako. Simusiye ataure zvaanoda kutaura because inini handizodiba pane zvimwe zvendisingadi zvimweni zvinhu zvakashata handitika ngakumbire maoko ataure otaura tonoramba takandonyara tizwe kusvika chaipape pemunonatsa kuzwa imwe panoda mwoyo wenyu anhu because pane imwe ndiri kuona yakuda kujeererwa mudare handizvidi kumbire maoko taura zvawati zvouda kutaura ndiweriyo ini ndichitsanangura nyaya yangu mashure akaita baba andakauya munhu ndichiti babangu akachekwa nebanga kuma 99 dzemanheru achosvika pamhatso achobva anditaura kuti muzukuru ndiyo andazwa voisi rake pandachekwa mupasobabarisisa adaroko ndichotora bangu chienda kosonesa mastation chodzokera nacho chiisa mumhatso babangu anaye asi kwaya dzamakuseni ndakatoda kusungisa muzukuru uyu kumapurisa ndida sungisa muzukuru kumapurisa wakandirambidza ndibanu ndichati akati chimbomira tichagadzisa nyaya yacho mushaya nembeu akachimbomira tichagadzisa nyaya yacho ndakagara for sure nditi nyaya chadini ichagadziswa chichokora kugadziriswa ndichotsvaka mari yangu inini ndikapinda mhatso munana baba ndikati na baba mari yangu irapa iyi dati ndikondokumbira ndifambe nemuzukuru tizwe zviri kutaurika pamaringa nenyaya yababa angu yekuti muzukuru uzwa akabata baba angu akatora ropa ana baba kanipinda anze kuti ini achizvikwanisi kuzvifitira zvakuti wazvoti fambe iwewo nemuzukuru panyaya bako wapedza ndo manyaya andakasiya iwona isusu takandosvika yapa pamupana last time tichiti iwewo wozvawataura paka wambozorora zvawakataura iwe takabvunza kuti wakambozwa kuti muzukuru ataura ropa wakazviza kupiwe kwangu ini wakafamba ndipona chifamba ihe mwese wagutsikanewo kuti zvawakazwa iwewe dare riripo azvizwo dare riripo ende dambudziko retiri kuita iwo paexplanation yako handitika uri kuti baba ako anga akachekwa haanga akachekwa apa hembe dzaanga anadzo hadzisina nekuoneke ropa hapaine ropa raidini raioneka kuti dai kunyambori kuzwi bai rakakamurwe muto wacho undawati hauna nepo wakambonga wakadini wakadonhera ndozviri kuchitinetsa kuti tochizwe ngatichifamba iwo mupurisa wakanga aida kuita nyaya kwacho waindoafonera zvekuti haudini auyi nhasi wanga watonditi haudini auyi ukati ndisikapuwe mukana wekutotsanangura handidini auyi kuti kandazi kutaura kuti idini ukanditi auyiyo ukaona tikakuurirawoyo manjira totangira papa indefunga sekudai alright iwo nhasi wari kubatsirwa sei nyaya yangu yakandinesa inini andinoti nhasi ivai maanasi kutsanangura nyaya yangu yakandinesa inini nyaya yangu yakandinesa inini ngekuti isusu tiri kurwa nemuzukuru muzukuru akacheka baba yangu ndopazwa baba ako yakunditaura ngwaine kuti kwai wakasabanga kuiga baba akoyo nebanga nditika asi yeti kuti baba asapoteni kuti muzukuru ngatitsvake muzukuru uzokacheka baba ako ndopazwa akutora mhosva kusaiji yakotora futi mhosva kusapamusoro pemhosva saka iwo utaura kuti iwo nababa vangu apa mwese mune mhosva here kuti iwo ngati tifane takafambira nyaya yemuzukuru kuti wakacheka babangu mubazwa tazobva nyaya kuti takacheka babangu kana iwo aine mhosva yada kumangara futi iwo aine mhosva yakumangara kuti ndakaisa pane banga tozodzokera futi yebanga asi babangu inini tafambira ega kuti babako wakachekwa nebanga ngemuzukuru muzukuru wachena totangira baba zvakanaka unozochimangara nyaya yako wakati chiyo wakati chiyo chimangara nyaya yako uyu ndewamangara sei uye wakati chiyo chimangara nyaya yako chimangarwa uchizosungwa iwewe uri kuti wakati urayirwa baba ako pakatorwa ropa repuani Richard ndozvakataura ndozvakataura wakazoti iwe wakadaro hapana asi uri uzviziya ndozvakapindura munhu wakataura kudaro hana uya asi wakati unozviziya handiti sati uchiti nhasi iwe uri kubatsirwa sei ndokudaro kwacho kakwaona hapana chaari kuramba paari kundonetseka chete uyu kawe ngepekuti kwazwi uyu ngokwamuchaya nembeu ngokwaangorima handitika saka baba angu awo endinoberekwa nawo inini ane senemu yakafanana neni sei echisapote muzukuru aine chekuzwa wakatobaya baba angu kureva kuti dzinza redu isisu ndo rakabayiwa ngerekwemuzukuru saka iwo totange kutoteerere iyi isisu asi titange kuteerere kubayiwa kwa baba
Okay, Uyu wakabaya baba uyu iri wewe. Sei wechiti hauna iwewe. Hope yako inooneka. Alright, katidai. Iwewe. Ndafunga kuti uyu changa chakamumise kuti asafamba. Maybe ndizvaine kutaura kuti handina kusvikepo pakuzvitaura. Watitaura akizve nhasi wazvitaura. Pane chakumisa kuti nhasi muende. Mozwe chakaura baba kuchini. Kana andori muzukuru unondobatwa bora. Kwenda unganga mwamwenda unganga. Nani? Une muzukuru wacho na baba mimi akaramba ati hambi. Niyo wenyanga. Isusu anoda kubetserwa kaere. Anouya mune zvakanaka. Munechida kubetserwa unoya mune chi? Iwo tikada kutarisa une yako kuti hanzi baba munini akakumangara kuti hanzi wakakuga baba nebanga. Andete? Yo uchitaurawo futi yekuti baba akafa akadini? Akachekwa apa akatorwa ropa nemuzukuru zvichizira akaenda kunani? Kunani? Ino hama dzako dzoitaura ndisi hama dzako. Wakataura hapa. Saka wakataura ni chini. Wakataura uyu. Ya uyu ndiye wakataura kuti basi uri kuzwi wakacheka acheka ukazotore ropa racho kupa Richard. Wakataura. Ndakazi ndakacheka kutopa Richard. Kuna wakasumudza muoko umwe nemushane ngori kumashure. Richard wachinde. Fala uyo wanga ali padhuze. Auya. Wewe muneri uno. Ubai uya imbere. Haya. Mata hapa maoko mbele maoko. Nao. Mazvita. Ndokeza kurotsanangira kuti Leo uyu wanga ari padhuze pangu. Ende wanga ari padhuze paipo kuti wanga ari friend yangu kwete mwana. Mimi ari apa ari kutaura apo ka motariswa mosekerera kunoku. Wani wenyu ipapo apa akatombonyorwa huku. Ndobazviziya munosapota maningi dare nekuya kunoteerera. Asi kuteerera kwenyuka atikuda zve noise. Please ndapota. Atidi zvokuvhiringa. Mazvita. Ndiri kuda kutaura nenyaya yekubhinywa kwababa vake. Iyo ndakaiswa kuti ndakazwa naliyo. Handina comment ndakapa pamusoro pazvo pandakaenda kuona mukoma. But mukoma akanoti chinini ndakadini? Ndakadona. Mugomba. Ndikazobuda ndikazouya pano. Fine. Mukoma akagara kana ndiri kurangarira. Mukoma akagara almost 2 years. Kubva paakadini? Paakadona ipapo pari kuzi pakachekwa. Akagara 2 years. But mukoma ba 2 years anga asingachamwi. Mugoma akaenda pakurwa isimba akutanga kumwa. Akasundwa nomwe mukomana anozi Muwawa, mbawa mwa TK. Asundwa mumbawa munozi mukomana anozi Muwawa, mbawa mwa TK. But Leo wakaikwa ndiri. Akanditi bamnini? Babangu inini ndine hasha akasundwa zuro. Ndiani ngemukomana wa Jeo? Leo Jeo. Asundwa ndi Leo Jeo. Saka uri kuti chiinyi? Kaza mukomana yene utotomuendera tokomurowa. Ndikati tatadi kuti timudaidze auye pana mukoma tizwe nyaya yake problem yake yakadini yakasundira endi paakasunda ipapo mukoma akakwara bali chandakaita Leo kandifosa kuti fonera Jeu auye kuna baba ati sorry indi for Jeu ndakambata ndikamufonera mafana wadini chii chakaitika zuro kubawa ochonita nangura zvakanaka for pane zvakaitika mugudha ndakasundana ndakasunda chirandu saka wavadi kuti uona nani na chirandu nevana wavo because mupana wavo une hasha yekuti urokona newe ipo papa handina kuzozvitera kuti Jeu wakazouya ere kuti haana kuuya pandozvo ndakatumwa naliyo kuti ndidini ndiite izvi zvekuti hanzi paakabhinywa akachekwa
ini ndakamurambidza rusaende kumapurisa ngatimerisovhe nyaya yacho apo handipo. Leo vakati padhuze neni of which pandaita bhizinesi rangu rendaitotengesa fuel munext shop yake ndiye waibate mari yangu almost mari yacho yese $300 unayo asi handipa kana senti yaakatora handina kuzvibvunza. Ndo paakutanga kubuda zvipi izvi totaura nyaya yake yaari kutaura nenyaya yechibhodhori nenyaya yeropa ari kutaura. Inini ndine question 1 handisi kusaidzire mufana uyu nekuti nyaya ineyi yakasvika kwasabhuku but yasvika kwasabhuku ndakati ana mukoma muri kuona here kuti Leo ari kutaura nyaya yake but hatina kubvira tamboitsvaga kuti isusu ana baba timboona nyaya ineyi iri kudini. Tadi isusu hetega timbotanga tambotsvaga nyaya ineyi tidini tiitsvake iri poshuwa nana mukoma tese naaningina takatsvaga nyaya ineyi tikawana tikadini tikanyarara tikati nekuti Leo kana osanangura nyaya igara tinyamudare tinenge takapete maoko tisina chetinodini chetinotaura tichingonongedzwa isusu takafamba tikagusikana tine zvenyu. But mukuzofamba imomo Leo akade kwafamba nyaya yekuti kuti ana baba akabuda afamba uchiende koburisa baba angu ayabudiswa but siri akadadze kutaura nawo nekuti inini ndanga ndisipo amene nyaya yachiri pa topadza ipapo chete kotarisa kwakane koite urwere wakaende koitike pamhatso paitike urwere wakaite pamhatso wemufana wakabva kufazurwa. Mufana wakatidaidza isusu sana baba ana sekuru uyai pano mwese mangwana ndine zvandoda kuti ndirekete iri voshuwa takaenda tikasvika tikagara muzukuru akataura nyaya yake tikati ana mukoma tadii kufambire muzukuru zvoti muzukuru wakataura kuti ana sekuru kana pane chendakamushaishira muupenyu hwangu mwadii kundisunhurawo because ndarwadziwa. Tikamubvunza kuti nyaya yako ndeyi zvikazi inini ndine mashoko endakabheterwa naLeo sori kuisanangira nyaya yacho kuisanganisa kwendiri kuita pane chichabuda pane ndokuti tiziye because takaona kuti ndine mashoko endakabheterana nani naLeo. Wona mashoko akabheterana naLeo Leo wakati chiinyi zvikazi Leo akanditi inini hausizotorese mwana wako bheti ari kumba kwedu muna Agasi audini ausvike iri mashoko Agasi ana kusvika mupana wakatisa kadini akafa. Asati afa ndakati ana mukoma tadii kutore mwana timuhambire tega tiri tega erivoshuwa mwana takatora tikasa mota yangu tikata nyaya yekuti isisu taakuchifamba mwese vana sarai ndakafada muzukuru bed lake ameone chii chakaende koitika takaende kobuda tsono pezvakaitirwa nganga ndotinowo kuti muifamba munganga bhadharai pamwe nyaya yekuti mabuda hakuna kubhadharwa here but nganga yakatitsanangure zvakadini zvakaita zvakazara ani zvakazara iye Leo uyu Leo uyu mwakasvike pane paakasvika tikatsanangurwa zvakadini zvakazara. Ini ndakarekodha nganga iri kutaura panode kungande ndakarekodha zviri umu nganga iri kutaura nganga ikatara foni kuti Leo wacho uyai nawo agara apa ndimutsanangurire. muri kuzvizwa here dare Leo ngauye ndimutsanangurire zvakadini zvakazara andimutyi. Leo zvikatsanangurwa nyaya kuti Leo waenda akati Leo koye mufana wake wakagara nayo koye uri apo ucho navhuyu koye wapadhoro koye handa dzemukadzi wake Leo kouya wokwamatorise wei7 ndiani zviya Evans mukoma ake tobvunza toti nyaya yaifambire pano yanga iri nyaya yemufana uyu here zvikazi no yaifambire pano yanga iri nyaya yechikorokoza asi azoye pano ini ndaiti ape hakata dzangu echitenda nadzo kuchikorokoza asi chendinoshanda ini ndoshanda nechipoko kurova kuti chendaya apa changa chiri chinyi ndochayasvakire mairivoshuwa madezi acho akatopitawo zvimari hatisiri kurara fine ko kuzofambire mufana ari kurwara aizodini zvikazi aizodzoka ari 3 anobarwa ese Chamu Leo naIvans vakasvika vakati baya ine tsono nekuti asinotorese bed mwana wedu foshuwa mbuya wakati handizvidiri handizvikwanisi zvamuri kudini zvamuri kutaura. Leo zviri kuzi wakauya nemavhu epaguwa baba bake ndiyo nganga yeye ikataura fair
isusu kwetakafamba ndisati ndataura bvunzai namukoma kuti kwatakafamba nyaya yemavhu epaguwa haina kubuda here kwetakafamba kwete uku kwetakaenda kwakabude nyaya yemavhu epaguwa akatorwa ndisamubhati tisikazivi kuti ndiye niyo bhati mbuya yakasati wakauya nawo wakauya nawo mavhu iwo echiti ndiri kushanda kuti nditondewo mari asi mavhu aya akaya kudzokera futi paguwa kwetakafamba zvikazi nditorei ndiende kobvisa zvakaiswapo paguwa rababa ake usho n'anga paakaenda yakataura for sure zita rangu rikabuda rakaputirwa rakanyorwa rakasungwa ngejira rekutsvuka ririyo zvikazi ndine vanhu tu vandiri kufungira wakaite mudhara uri kutaurwa ndini wakaite mudhara vandiri kufungira ndiliyo zvikasuna nhandiri kufungira akawara baba vangu saka mama dii kuti vandishandire vanhu ivo vadini vandisana nababa vangu baba vangu inini ndakaviga nebanga kuti banga reo richeke vanhu ivavo vese saka tisarambidze mwana uyu zvaari kutaura kuti ngatifambe takasununguka Leo wakasununguka were kufamba sekutaura kupinda baba right uchapindura waita here sekutaura kwendaita nguva yawandikambira kuti nguva yanda kutaura kuti hai iyo iwe nyaya ine itakaitarisha inyaya inoratidze kuti kumagumo kwayo kupota kwezuva inozode mari yekuti tifambe sekuti hatisi kuda kuti nhasi tidzoke kumba tisina kufamba watsangura here pachimusumbu paya paya apapo manje ndo petotanga kuite asida kupindura taura tindura wani pekutanga patonyepa baba angu inini akatanga kusundwa mupazwisisa asundwa achodona point number 2 pakachekwa baba angu inini anotwa 2 years bazo baba angu inini akasundwa ma 2021 akafa msa 2021 msa 13 December ndeba fa baba angu sa 2 years adziri pale zautala point number 2 pari kuti mwana wanga pamhatso wakarwara akadaiza ini ndikaende pekutanga pakabuda mudzimu wakabuda ukazikwa ndini mushanga ndidzosere kumba kwangu uyu ndiri kutora lolo apazwisa achobvepo tichobvepo zuso akabuda zita rangu mangwana acho ndaedza zazikwa iwo ndo zvakashanjira mwana uyu nebanga ndichati no anaba zvakanaka zvamwataura ndinakadini ndakashaisha ngatichifamba tese tombenda pasuzeni tombenda pasara tobvepo tenda pamunhu wenyama akamutaurira zvikazi atiendi newe bhosi panozobuda zvakawandisa ndichoti kana iri umati mabuda zvakawandisa ini hangu kumba kwenyu ndambomira pamusoro ndikodaira paataura pa ini ndiri murume womukadzi womurume wakashaika rakasvika paanga akanyoresa zita ranga rakanyorwa pajira rakasungwa nezita remwana nometa wainesowo tasvika pambuya paakasvika iyena echitaura ndinoda kuti noke afe asvikepo nyasha ndima mangwana acho baba aneso azitaura nyaya yawo anhu akati ngatiende pana mbuya aya liyo akaramba akati handiendi pana mbuya aya bangatange taenda pamweni asi mbuya anga atauri mukauya naye ndinomutaurira zvese zvaakataura right iyoyo sekuti iwe wati nhasi hauna ini ndinoona sekuti manyuko ezvinyaya zvese zviri kuitika izvi akabva pakuchekwa kwababa uyu saka chandinoona dzakapinda kujeka tisati tabata dzimweni dziri mberi ngatimbobata kuchekwa kwababa uyu ijeke yakatanga kumangarwa yanga iri yekuwibwa nebanga iyo yakauya kumashure yakatanga ichienda kwaheadman yekuchekwa pamambo kuno pamango kwakamangarwa yekuwibwa nebanga wapazwa uyu wakawiga baba ake nebanga ndo nyaya yakauya kuno aisi bhuku mangu irimo mauti yaise ndiyo zviri muri mabhuku mangu nozviziya matonera takagara pamba tichisimuka pamba nenyaya yeakomana 2 aya yakatangira pakuti akomana aya airova uyu ichiti wakacheke baba yedu ndope yakatangira ichoenda kwasabhuku shabiso yaenda kwasabhuku shabiso sabhuku shabiso angati imuchimirai kurove uyu kusvika nyaya yadini yajeka aya kwabva murova zve ndopakazori sabhuku shabiso aisichiri yangu ndakuendesa kwamambo ndapazwa mwana wamai ini ndaonesa kudai saka yauri kuti hanziwo uyu kuiga kwakaita nebanga uku kwakatonaka here titange tafambira uyu yababa uyu yekuchekwa yacho tisata iwo usaoneke masaidzi ako amina saidi unokwana andiri ngetokuchigara chigara pasi usaoneke masaidzi pamudana ndapota
Para chido kutaura kunga chakavera meno ndakaita zogura ini ndatofunga kuti ndafunga kuti uri ndakahamba ndikazwe izvi wondakahamba ndozwe izvi chimbohamba imweshe mumbozwe chimwecho ndokaatikana babamba vazakafanga ndakafamba wakandikaone mazita chimbosanganai pachinhu chacho mufamba mwese mumbozwa kuti chii chakaita kuti munhu iye afe akuzogura pamwono ndo zvitori correct kutofamba mwese makatoda kusimuka panapa neanhu ekwamushaya nembeu kana mwaitombofamba mwega mwechitombozwanana mwega kuti hanzi uyu uri kudai pasina ziso ramambo mwakuenda kozvizwa mune sorani ramambo ndouya futi pane iwewe kana weitaura nyaya dzako zviya zviyakaere unofanira kuziva weitaura nyaya dzako iziva pekugumira because mwaifamba muri mwega iyo pasina dare apa taakufamba nedare tifamba nedare ndo petata kuda kuzwawo manje kuti nezvechokwadi here kuti uyu ndizvo zvaakaita kana kuti ayawo ndo zvaakaita wapazwa hausiri n'anga utanga waborofita ndazwa thank you budai pabanzi apo budai pabanzi then mupurisa uyu ndiye ucha nhasi ndo pemuri kuenda wazwa here order mutaure muzwa here respect munhu itaura namambo taura futi mupana watiti handina mari okay ndatanzi ini ndandisiri benzini andina mari kutaura namambo andina mari tinoti mufambe muende kuda muende kun'anga kuda kwati andina mari saka waya kuita chini kuno hausuda kuzwa baba ako kuti akadini asanohamba nemari asi patouya panenge tikoti tibate pakati ipona tinoenda simbaini hangu marandini manairi raita changabereka ngamonyorwe huku kuti handina mari inini pane zvimwe zvendeda kukutaurira ina mudifferent nene wazwa taimotamba tese mangurwa isimbomuka amdifferent with those days wazwa nana matumbu enyu aya amdifferent ndakubata nokubvita musoro andiko kunyeperwa zvako zvekuita naaya zvakuita mahungu emukuita inokubvita handisi mwana mudoko ma handizvi uri kuenda kun'anga endai kun'anga kwati zvikuda undiona unga meno kana mweibva kumhatso kwenyu makapulanira mambo ka muchitotaura kuti mambo atipi nguva yekuti titaure nguva yacho ndakupa ndakuti enda kun'anga waakuramba futi waundipindura zvoro zvokuti ngangowezi uri kwangorima ka usashandise senemu yako zvisirizvo uri kuzwa ariyo amweni anangorima anoda itoishandisa zvimwe zvakatodaridza handizvi endai papanzi kuenda kun'anga kana usina kufamba nemari kutoenda wotora mari wenyu vyanya kuwawa munoendawo muna amweni muzvenyaya dzaamweni bati muzoshanja muna kumweromba